Gertrude, iwe wabvuma kuti uchataura chokwadi chogani chisina nhema mukati medare pamusoro pemhosva yauri kupomerwa yekudanana iwe nemwana wako. Uyo akusana kunzi mwana mukoma wenamba chii kuzovasvika 20 years vasingaende kuna baba wavo sei? Wo imi paforesta je munoita basa rei pekshit munenge muchipeka chii? Alright, zvakanaka. Manzwa imimi kuti kana kuti maona imi kuti mapiwa samoni riri kukupomerai mhosva yekudanana nemwana wenyu. Chii chakataka kupfeka mupfungwa dzenyu? Achisiya kutanga ataura nyaya ikunoku kujei kuna masabhuku ariko. Right. Dai pakawana mhinduwo pamubvunzo wenyu wekuti munhu akaenda kunokwira nhawii asina kutaura kumasabhuku mhindu yakawanika kana kuti dai chiti ichocho chakaitwa chokuti nhawii akatanga yataurwa kumasabhuku maida kuzokudi? Ndaida kuziva hombowo hwacho kuti nyaya izokwanisa kusvika kunoko. Zvino zvayasvika kuno muri kungati haina hombowo? Ini ndiri kuda kuziva munhu akayazokwira kuno. Hamusida kuziva chipomero ichi? Zvese nechipomero nokuti paakaona akadii akashedzera vanhu. Alright. Regai ndikununurei. Akaya kuzokwira kuno ndini? Mandiziva? Handikusivei. Ndini. Ayo ndati imi mati munoda kuziva munhu akaya kuzokwira kuno. Saka ndati ndikununurei murege kufunganya zvakanyanya. Akauya kuzokwira kunoku achitura nhawii kuna mambo kuti imi muri kudanana nemwana wenyu lenimo ndini. Mandiziva? Chinditaurai zvamanoda kana mandiziva. Pazvakaoneka paakazviona pacho akadii kushedzera kana kuti akadii akavhura dhoo akabvunza kuti muri kuitei? Imini mabvunza munhu tikaida kuziva kuti ndiyani ava vakati ndini saka imini vabvunzeya. Alright, ndimi makauya kuzomang'ara. Makadii makatanga maenda kwasabhuku? Kwasabhuku ndakatoona kuti ndiri kunonoka nekuti chimina chakadai ichi chakanyanya kukora kupfuura uko. Saka alright, makatanga kuuya kunoku makaona kuti hazviiti kuti mutange maenda kwasabhuku. Saka ini ndinokumbirawo nekuuya kwamakaita nenhumbu yamuri kuti ndinayo toenda kuchipatara ndonotestwa. Nhawii iri panapa munogona kunowanika musina pamuviri asi imi makarara nemwana wenyu. Kana makarara makashongedza kondomu kana makarara makaita zipi mogona kutadza kuva nenhumbu asi chiripo chandakaudzwa mangara kunobvisa kuti imi makarara nemwana wenyu. Handina musi wandakarara nemwana wangu. Mwana wangu haarari mumba mangu, anorara kumba kwaambiya vake. Kana ini ndinogonawo kunorara nehure rangu uko kubhawa uko asi handigari kubhawa ikoko ndinogara kumba kwangu kumabhidiko. Tombobvunza yangu chii chamunofungidzira kuti chakaitika chingange chichifananidzirwa kunezvinozvinharara? Hai, nini baba handina chandingati chandingafungidzira kuti nganzi ndingafanira ndakarara nemwana nokuti zvinhu zvandisingazive ende zviri kutondishamisa zvichindirwadza. Kujei? Handikwanisi kuvaverenga vakawanda. Vakawanda. Vamwe vana vakomana vamwe vana vasikana.
Unaona wanakumana. Unogona kutadza kuziva nhamo asi kungotaura chete kuti pakaonera vakura vashanu vanogona kukura vane vana vako kana vasina varume vakana haugona kupfuura pauchiri vakawanda unogona kutaura kuti pamaonera angu togona kupfuura vanogona kana kupfuura vanogona kupfuura 10 kuemisa mai vasina murume ipo padye pacho mangobvunza kuti mune here varume vamunokana navo navo semaboyfriends semukadzi asinawo murume wandinodana naye ndinaye asi haagari kujeni adzira hapana anoda hapana saka neye mukufungira kuti yakabuda sei ainini kuti nditi ndiri kufungizira ndikutadza kutoziva kuti yakabuda sei ende akazvitaura wacho zvakaitika rini kwenyinogara sei nemwana mwana ndofunga mwana ndakangokura tichigara naye inini naamai vangu tichigara nemwana Maya mani, sei mimi pane vanhu vese vamataura imi. Sei vanhu vakazokuvekai. Kana kuti sei musinganyatsokumbirana nevanhu vanogarisana munharaunda. Zvekusvika panguva ine kuti mimi makavata nemwana wenyu. Vanhu vakanyanya kuvenga sei. Ipapa handizivi. Varimo? Amai mukayokero zvamakatitsanangurira ndina chiyani muchiti mimi nyaya iyi chokwadi yakasvika mudzivi yakasvika mudzivi nemwana wangu tikatozvinzwa kuti mwana wangu ndozvaari kutaurwa mukomboi asi takati